Maita enyu vadikani munokosha nekuti masarudza kutandadzana nesu pazuva rakakoshawo ratiri kutarisa vana vedu voyaruka sei vobatsirika sei. Regai tipe kutenda kwakaperera zvakare kune veAIDS Healthcare Foundation vatipa chikuva ichochi chekuti tigone kukurukura. Ndinovimba kuti vachadzoka zvakare vachitipa zvimwe zvikamu mukufamba kwenguva. Tasvika muchikamu chei chatinongoswinya nekuti chiringazuva chine chatarisana nesu. Ndombuya pane muroora wechidiki. Dzimwe nenguva vabereki vanoenda kana kuna South Africa votisiya tichigara tega. Vanenge vachitesa kuti hunhu hwacho tinodzidziswa nani kana mubereki achienda uko nababa. Isusu vana tozodzidziswa nani hunhu hwacho. Ndizvozvo vana vari kuzvibvunza. Saka isusu tichiti kushava hongu kunganake, asi ngatiregei kushava tichikanganwa vana. Ndivo vatiri kushavira mari ivava kuti vanoda kafizi, vanoda, asi tikawana mari yefizi, tikawana mari yekudya, ivo vasina upenyu. Hapana chataita. Mubvunzo wangu ndikufara chaizvo vabereki vari panapa vari kuti toda kudzidzisa vana, takatrainwa nevakuru vedu kuti tive tichitaura nemayouth, tiri mayouth semayouth. Mubvunzo wangu dzimwe nguva unotirwadza because tinoshanda nemayouth I think for the past 4 years takatrainwa. Chinoitika ndechekuti mwana anouya kuzodzidza ruzivo, wobva wamudza kuti nguva dzese dzese kana uchizoti ropa rako rinopisa unofanira kugara une chikondom rinodzivirira pabonde. But mwana uyu anobva ati ndakaonekwa nevabereki vangu ndinaro, ndinotodzingwa pamba. Saka ruzivo rwiyo manje rwakutenderedza vana pfungwa vasingazoziva kuti ari kundipa kuti ndikwanise kuzvibatsira, but kana ndaenda kumba ndinokwanisa kutodzingwa pamba ndaonwa ndinaro. Haachatozive manje mwana kuti woita sei. Ndizvozvo mashoko makukutu ipavatezauro ari pamberi ari kubvunza kuti zvinoitwa sei. Isusu tiri kuti vana vedu ngavanyatsodzidziswa. Hazvisi kunzi vana ngavabvumidzwe kuti vafambire makondomu paadira anongoburitsa kondomu yake kuti ndiri redhi panapa. Kondomu inenge mushonga, kondomu inenge mapiritsi. Handiti haangonwiwa ipapapa kana musoro wako usingarwadze kana chichi. Ine nguva ngazvidzidziswe kuti zvoita sei, kwete kuti kana wakutofamba naye muhandbag wakuita kamunhu asina musoro. Panapa tiri kutaura dzidziso yekuti kana zvichinge zvaipa, zvichinge zvasvika kwazvisingafaniri kusvika, kwete kuti zvinhu zvinoitwa. Isusu tati refrain. Handitika? Asi kana zvaramba, ndizvozvo handiti? Munoona kana mukabika sadza renyu nehupfu rikaramba kukora, kuna mwana uzotora kana kasipunu keflower kuti rikodzeke, nekuti zvanga zvasvika pasi ripo. Hatigarobika sadza tichidaro mazuva ese. Ndoda kutenda nekutaura kwabva kutaurwa apa pechizi vana vanoshaya kuti voita sei. Asi dambudziko rimwe rezivo toda kuripawo kuvana vacho vechidiki. Idambudziko hombe. Ini ndoita zvekutesta HIV nezvimwe zvakadaro zvereproductive health zvese. Havisi kuvana chete, especially vana vandiri kuti vanogona, havana kukuremara. Tine masocial media totaura nechirungu nechishona nechiuya handizi hangu ndoti kuti zemasaisai izvozvo. Mwana anazvo akaenda paitinoti Google paya anopuwa information yakanaka. Unazvo uri kuuniversity. Haazvitsvagi anorega zvakadaro, handisi kupuwa information. Tiri kuti ngatione kusungirwa vana vacho vechidiki. Titsvagei information tiiwane because iriko. Mwanzwa wavo vechitaura zvekuyouth, youth yacho iriko. Vangani mukavabvunza kuti vangani vana veyouth vacho vanoenda ikoko kuti vadzidze, havasi kuenda. Ndikakupai ufananidzo umwe chete wekuti isusu vanhu vese hachibati vana chete nevakuru. Waakuda kuti uroorwe kana kuti une boyfriend yako, shamwari yako youinayo, tinokurudzira kuti testwa AIDS kana kuti HIV kuti uone kuti wakamira sei. Ukamubvunza munhu ko shamwari yako youinayo yakatestwa here, kozi haina kutestwa. Asi mumwe musi bonde harinyorwi kuti tinoenda mangwana, anytime rinongoitika bonde. Mashoko makuku tautaurwa nababa. Baba wabata zvakawanda. Hongu ikurudziro yakanaka iyoyo kuti vanhu ngavagare vachiziva kuti vane urwere here, vane utachiwana here. Zvakawanda, handi HIV neAIDS chete zvinotariswa, asi zvakawanda. Regai nimbodzokera kuchikuva kuti vakande kambezo. Shoko rauda kukanda rimwe chete kumusha ndere kuti kudii? Shoko randoda kukanda rekupedzisira ndinongoti ngatidzidziso yakanaka Mai Chisamba. Ngative nedzidzo yezvinhu zvinoitika mune
sexual reproductive health handiti especially pamayouth up handiti ndafarira mashoko ataurwawo handiti zvichinzi makondomu tiri kupuhwa chichi zvese tiri kupuhwa asi handipo patinoda kusvika ipapo. Dzidzisai vanhu kuti vaite se varefreni sezvamambotaura vatobva ikoko. Mai Chisamba ndochakakosha nekuti dambudziko ratiri kusangana naro semaorganizations atinawo mumainstitutions Mai Chisamba ndeyekuti vanhu vari kuzoya vane matambudziko. Kana munhu adesu ndinoita sei handisi kungofila zvakanaka handiti asi chinhu chakaleka ndechechi dzidzo kuti siyana nazvo. Mashoko makukutu ari kutaurwa nayi. Pane bhuku rechitendero rinotaura kuti vanhu vanoparara nekushaya zivo. Saka ngativei nezivo. Helen, shoko rimwe chete rauda kukanda pakupeta chirongwa? Maita yenyu Mai Chisamba. Ndinoda kupesera nekuti sevanhu vechidiki vanofanira kumbozviziva ivo kuti mwana wechidiki ngaambozviziva iye miri wake kuti wakambomira sei, mukomana kana musikana, uye kuti nhengo dzake kana wamboziva usati waona rumwe ruzivo rwakakosha ndokuti uzive kuti nhengo dzako dzesukarudzi dzatakapiwa naMwari dzinoshanda sei uye takambodzipirwei. Izvo zvinotibetsera kuti tizokwanisa kuzvidzivirira. Ndozvatari kuti ruzivo rwo ngarubvire mwana achiri mudiki oziva kuti nhengo idzi dzinofamba sei, oziva miri wake nezviri kuitika mumiri wake, uye kana aziva izvozvo ngaazive futi zvakare kuti iye semudunga munhu ari kuda kumboenda kupi, otarisa remangwana rake, ova nechinangwa chaanoda, chinangwa cheupenyu hwake. Munhu akaita chinangwa cheupenyu hwake oziva kuti pakuda kuachivha chinangwa changu ndaapi matambudziko andingasangana nawo kana ndine zvandichasangana nazvo kumberi. Matambudziko acho iwayo ndo akaita kuti kana ndichikura kudai ndinogona kuda kuita zvepabonde. Saka ukagara wazviziva unozoziva sei kuti ndingarege sei nekuti ndine chinangwa changu chandiroda kuita ini chinozobetsera Zimbabwe. Ini ndiroda kuzoita ticha, asi ndikakurumidza kuita zvepabonde ndinokwanisa kutadza kuzoita ticha. Ndiroda kuzoita nesi ndichibetsera kuti nyika yedu ibudiriro. Saka chakakosha kuva nechinangwa cheupenyu hwako. Mashoko akasimbarara. Vanomhanya ukatadza kunosvika kutambo hauverengwe semunhu amhanya. Kunyanga wambenga wakasiya vamwe uri pamberi ukatadza kunosvika kutambo. Ndozvinotaurwa naHelen kuti iwewe semunhukadzi semunhurume ziva zvakaunoda kusvika kuti ini ndoda kuita muzvina fundo. Kana uchida kuita profesa ka haungatangire bonde pagrade 7 ka iwe uchida kuita profesa wakutoreva kuti pesa apa unofanira kudziva nekuzvibata kuti usvike kuita muzvina fundo. Ndoya kwamuri muzvina fundo. Maita heji zveshuwa takazvibata kuti tisvike pano Mai Chisamba. Vaombere moko. Ndine mashoko maviri ekupedzisira muchidimbu. Rekutanga nderekuti tanzwa kuti kune information yatoko kudhara zvinyorwa zvine zvakanyorwa zvinobatsira vabereki nevana vedu. Chekutanga ndechekuti inosvika here information. Kurudziro yangu ndeyekuti ngaiende kwese mativi mana enyika kusvika kuvabereki village level kuuniversity level. Ngaisvike information iyo yatanzwa kuti iripo kudhara. Ndizvozvo mashoko makuku tautaura namuzvina fundo. Zvatatandadzana nemi kudai imimi zvamanzwa udzai vamwe vanokanuka kuti yowe zvinotaurika, asi kubvira zuva ranhasi mai taurai nevana venyu, baba taurai nevana venyu. Hapana chinorwadza sokurasikirwa nemhuri yamakapiwa namusikavanhu. Imi muchigona kuzvibatsira. Hatisi kuti rufu hakuna, ruriko. Hatisi kuti matambudziko hakuna, asi zvatinogona kudzivirira ngazvidziviririke. Muroora uyu ana mai vatinawo vamwe vanenge vasina varume. Mwana chero ukamuudza nemutoo upi iwe uchirara naye murumu imwe chete, uchiuya neshamwari yako yechirume worara naye murumu iyoyo imwe chete, iwe nemwana musikana unenge usina chauri kumudzidzisa. Chero ukamudzidzisa anenge aida kuzoziva kuti ko zvamuri kumboita izvi zviri kumbofamba sei. Saka anenge ada kutosvikawo ipapo. ndizvozvo mashoko makukutu ekurudziro. Mai vari kuti kana tiri vana mai kana tiri vabereki ngatiitei zvinhu izvi tisingazviite kunge tiri kutengesa madomasi pamusika. Nai vana vanoda kuputirwa mudzidziso, vana vanoda ima mutandadzana nesu madzidzei maonei makasununguka kutiridzira kana kutinyorera, kwete vanhu vanongotsondora chete kuti aiwa. Kana mati aiwa tipei chikonzero chenyu chamunoti aiwa. Takatarisana nenyaya yatari chikurukura panapa. Regai nitore mukana uno wokukutendai mese nouwandu hwenyu wokuuya kumastudios edu. Munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba cho chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Regai nitore mukana wokutenda vadare vedu, baba Hlachwayo, Helen naKambezo. Tinokutendai
nekutyaira chirongwa. Regai nditende zvakare vakotsveri vedu kwekupedzisira veAIDS Healthcare Foundation. Tinokutendai nekupa dzidziso yamatipa iyoyo. Tinoziva kuti pane vabva kumapato akasiyana-siyana anobata nebasa irori nemese muri muno. Regai titore mukana wokutendai. Ngatisanganai zvakare tondoronoya panguva imwe chete iyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.